Hello guys, chinhu chinonzi ngozi hachina kumira mushe. Chinhu chinonzi ngozi hachina kunaka. Ngozi haina kunaka, hama dzangu. Inobata nevanhu vasina mhosva. Ngozi haiti. Saka guys, kuti musadarikirwa nenyaya dzandinouya nadzo guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification kuitira pandouya nezvinyuwani musadarikirwa. Ndoda kutenda baba naamai Macheso nekubereka mwana wavo anonzi Steph Macheso. Anoimba mwana iyeye, ane chipo chekuimba. Ane song yake inonzi Ingozi. Song iyi ndaiteerera guys, yandibata song iyoyo. Kune vanhu vasina mhosva vari kufira mhosva dzevamwe. Munhu anenge akaita ngozi yake but zvinozoafekta nevamwe vanhu vasina mhosva. Inangu ndinoti Mwari dai ngozi yaibata muridzi akakonzeresa ngozi, pane kuti izobata nevamwe vanhu vasina mhosva, izobata nevamwe vana vari kuuya uko, imwe generation iri kutevera isina mhosva. Ipapo Mwari dai mandinzwawo kuti ngozi dai yaibata munhu ane mhosva. Kozi vana vari kutambudzika nomufaro, mumba macho hamusi kugarika. Baba namai varongosora vachingonetsana nekuda kwengozi iyoyi. Nzara inzara, kuda kubata chino chichiri kuramba, kuda kudii chino chichiri kuramba nekuda kwengozi. Ini ndinoti Mwari vatigadzirisirewo ipapo. Ngozi ngaibate muridzi. Vamwe vana havana kana mhosva, vari kuzvarirwa nhamo. Vosvika riini shuwa vachichema misodzi nezvinhu zvakaitika vasipo, nezvinhu zvavasingazivi. Guys, ini ndikutaura maonero angu. Hameno munozvionawo sei? Hameno kuti munozvionawo sei? Mukaenda paYouTube kana pasocial media munoiona song iyoyo Steph Macheso inonzi Ingozi. Hapana kana mufaro haupo nekuda kwengozi iyoyi. Inoita kuti vanhu vasafara mumhuriso. Saka inangu ndiri kuti dai ngozi iyi yaibata muridzi. Hino iri kubata ma-innocent people, vanhu vasina chavanoziva, vasina kana chavakaita, but ndoyavari kushungurudzwa nayo ngozi yacho. Vari kushungurudzwa. Zvakangooma hazvo guys. Please don't forget to subscribe my YouTube channel kuitira pandinouya nezvinyuwani musadarikirwa. Thank you guys.